Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukoma. Please post my story Sahaidi. When I was young, I still remember kuti pandakatanga kutevera ndakaenda kuna stepmom vangu apo patainge tava kugara namainini who is my stepmom. Saka vakazondipa mushonga after ndavaudza kuti I was bleeding. Ndainge ndisingatozivi kuti ainge ari maperiods. Pandiri I just thought kuti maybe ndainge ndakuvara and I was bleeding. Saka ndakaenda kwavari ndikati mainini ndiri kubuda ropa. Vakanditi tuone. Vakaenda neni kutoilet. Vakatoisa zvigunwe zvavo mupenti mangu vakatozviburitsa zvakatotsvuka neropa. Vakanditi ndainge ndiri kumaperiod. Vasati vandipa mapedzi ekuti ndinge ndichizoshandisa vakabva vachizondipa mushonga. Vakatora zvekare penti randainge ndakapfeka randainge ndaspoila zvekare nesketi. Handizivi kuti zvinhu izvozvo vakazoita sei nazvo, asi chandinorangarira ndechekuti kubva ipapo kusvika ndichizobvawo pamba mushure mekunge ndanetsana namainini vangu vachiri vapenyu but vanotyisa. Kwose kwandinofamba ndiri kudzwa kuti amainini vangu vakandibatira mishonga yakaipa uye zvekare vakanditorera laki vakariisa laki iroro pamwana wavo musikana. Saka mwana wavo mukoma akazotochata and she is married as we are speaking right now, atori kumhiri kwemakungwa. So as for me, I am only 27 years old, but kubva ndiine 19 years pandakatizira kusvika pari zvino ndagara nevarume 5. I have been married 5 times. Vose vakatondibvisira at least tsvakirai kuno nezvimwe zvimari zvishoma. Ende vanhu vazhinji pandinotaura nezvayo nyaya iyi vanotondiseka. Ndakatomboisa nyaya yangu mune rimwe group kuFacebook ndikatosekwa ndikanzi ndiri hure. Ndokusaka ndakagara nevarume vakawanda kudaro. Most of the people they don't even believe it kuti ungaroorwa nevarume 5 from 19 years to 27 years. Apa nemwana handina, but ndinotorota nditori nevana 2 vandinenge ndichitotamba navo. Some they don't even believe it, some they judge me without even listening. Zvinhu zvinorwadza kuti munhu anotongoisa comment obva atoti auri kahure kemunhu unofanira kuti unge uchizvibata hana yako katatu woti ndiri hure. Vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti I am a loose woman and I don't know how to keep a man, kana kuti handinake sezvandakaona umwe murume akanyora ipapo pandakaposta mune rimwe group ndichitsvakawo help zvikanzi maybe haunake varume 5 waifanira kunge at least wakazowanawo murume 1 uyo ainge achazongoshingirira pauri. Saka zvinhu zvakatongondirwadza. I do not rush anything. Ndinotorambawo kutorara sometimes nemurume kuzosvika achizondibvisira mari, but kugarisana tinenge tisingakwanise kuzogarisana zvakanaka. So it all started when I was a child. Mai vangu vakafa ndichiri mwana mudiki. I don't remember her clearly. Zvinotondirwadza. Mapictures amama vangu baba vangu vakamapisa. Hanzi vakamapisa nerimwe zuva vakadhakwa. Ipapo pamba painge pachiri kugara mainini munin'ina wamama zvekare nedzimwe hanzvadzi dzaamai. Saka mai vangu ndivo vaitova vari breadwinner. Saka pavakafa hanzvadzi dzaamai namainini vakashaya kwekuenda, vainge vava kungogara pamba pababa. So it's like baba vangu vainge vava kuda kupota vachirara naamainini. Saka mainini kuramba kwavakaita, baba vangu vakabva vachizotanga kuvadzinga vachiuya nevanhukadzi pamba. Ndipo pazvinonzi vakabva vachizongopisa bhegi iro raiva riine album. Mualbum ndo mainge muine mapictures avo kunyange nemapictures epamuchato. Asi izvi zvinonzi vakazviita apo pavainge vakadhakwa. So after that baba vangu ndipo pavakabva vachizotanga
kuuya neumwe mukadzi wavairatidza kuti vaida kudarika mamwe magirlfriends avo vose. Saka mukadzi iyeye aitoita zvekutokechesa kwazindoga uko. That is what we had later on mushure mekunge vatova stepmom vangu. At first she was kind, vaitobika tichitodya because after vazoitawo wavo mwana mukoma ndopatakatanga kushungurudzwa tainge tava kudya namaid nagarden boy because vaibika pavo separately. Saka chikafu chavaidya ndicho chikafu chandaidya inini nevaning'ina vangu. As I grew older, things changed. She really hated me, and vaiti kana kuri kunzi hama dzavo dzikashanya taitonzi tinge tichienda kuBoy Sky taitombonogara namaid nagarden boy wedu. Maid ainge aine room yake, garden boy ainge aine room yake. Saka ndainge ndichigara namaid, then hanzvadzi dzangu dzichigara nagarden boy. Saka hama dzamainini dzaiti kunyange dzikaita kana 4 months taitongogarako kuBoy Sky kwainge kusina kana magetsi, tichibika nemoto pamba pababa vedu. She was not kind and she was very good at pretending. Tichibudamo muBoy Sky ndo zvinondi affecta to this very day. Kunyange ndikada kuenda kuchurch, I start thinking about it because taiti makuseni uri musi weSunday patinenge tichida kuenda kuchurch, ndipo apo pavaizotitora toendawo tonogeza kumain house so that patinenge tava kuchechi tinge tichita sekunge we are a one happy family. The situation was even worse pakazouya mwana wavo musikana because vainge vainewo mwana wavo. She loved her daughter more than us, and tainge tava kutoita sekunge titori mamaid emwana wavo musikana. So ipapo pandakazotanga kutevera when I went to her vachizondipa mushonga wavakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizogeza nawo. Mushonga iwoyo mukomanashi ndakaita kuda about a year ndichingogeza nawo, and each and every month vaitondibvunza kuti uri kutevera here, and she would make sure kuti ndaushandisa mushonga iwoyo, and vachindiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoudza baba vangu about anything. Saka ndaizoti kana ndiri kuma periods inini dzimwe nguva ndaikwanisa kurota ndichirara nemadzvinyu kana kuti mipurwa. Then mwana wavo musikana aitiwo kana ari kuma period. There was one day apo pandakapinda muroom make ndichida bucket, ainge asipo musi iwoyo amubuda. Ndo pandakati ndavhura bucket ndikaona kuti mainge muine mapenti angu 4 ainge asina kusviba, ainge akasokwa. Vakamasanganisa amainini because ndakazovabvunza vakati ndini ndazviita. Saka uri kuda kuita sei? Vainge vakasanganisa mapenti angu 4 iwawo nepenti iro rairatidza kuti rainge richangobva mukukururwa nestep sister yangu. Saka iyewo ainge ari kuma periods, ndo zvavaigara vachiita. Saka mukufamba pandinofamba ndinoudzwa kuti dzaitova mhiko dzekunditorera lucky because vainge vakafambawo vakaenda kun'anga pavainge vachifambirawo zvemarriage yavo nababa vangu, vakabva vachizoudzwa kuti kana ndiri seni ndainge ndichazoroorwa nemurume ane mari ainge achazochinjawo upenyu hwangu. Saka zvakavarwadza, vakabva vachizonditorera lucky, vakazoriisa lucky iroro pamusoro peupenyu hwemwana wavo. Ndakazoti ndava I think 15 years pandakatanga kuitawo zvevanhurume. Ndakatanga kuzviita izvi mushure mekunge vandipa zvekare kamwe kamuti ako kavakanditi unorara wakakaisa pasi pemattress because ndainge ndava kungogara ndichingorota ndichirara nemadzvinyu nekamba uye zvekare nemipurwa. Saka ndainge ndichivaudza hope dzose dzandairota. Kubva ipapo handina kuzorota zvekare, but ndainge ndava kunzwa kuda varume zvainge zviri too bad. By the age 18-19, that was when I decided kuti ndinge ndichizotizira because pressure yandaipiwa nevarume yainge yakanyanyisa.
ndatizira mukoma. That marriage, it only lasted 6 months. One day murume wangu akangobva kubasa, ainge akatsamwa for no reason at all. He started accusing me of sleeping nemwana walandlord, zvinhu zvandainge ndisina kumboita. Kwava kutotanga kutondirova. Akanditi ainge asingachandidi ndokubva tachizotorambana. At age 20 ndakaroorwa zvekare. Ndakaroorwawo neumwewo mukomana wekuchechi. He was very religious. Ainge atori muvhangeri. Hatina kana kwatakaenda mukoma. He started avoiding me after 8 months mushure mekunge abva mukundiroora. Tainge tava kusarara tose, iye airara pasi. Akatotanga kutounza mahure mumba. Akandiudza kuti ainge asingachandidi and he left. Akangondisiya mumba ndiri ndega. Nekuda kwekuti ndainge ndiri desperate, ndakatanga kudanana nalandlord wepamba patainge tichigara, avo vakazondipa chirwere. At age 21 I got married. This one did not even last more than 3 months. Ndikarohwa. Aindiburitsira banga, dzimwe nguva aindidzipa murume iye achiti ndula kukuuraya. He left me by 23. Ndainge ndatova nema-marriages matatu andainge ndapinda maari. At 24 I got married again. So ndakazoroorwa zvekare ndava ne26. Pari zvino zvimukoma ndiri kurarama ndiri kunoku kuSouth Africa. Upenyu hwacho huri kurwadza kana ndikapinda mumarriage. Like right now, my current marriage, I love my husband. I really do love him. But ndikutongoona kutoti kwatava kuenda tikutorambana, tinokwanisa kurambana very soon. He loves me very well and iko zvino zvidambudziko riripo nderekuti haabvi pafoni. Se zvakangoita varume vose vandakagara navo kuti anongotanga kungondi-avoida. Kana takarara zviya anenge akangondipira godzi rake. Kana ndikamuti let us cuddle, anondiitira dzimwe hasha dzisingaiti. He avoids touching me. And kana ndikati ngatimboita bonde anenge achingoti ndakaneta. He is tired at all the times. Last week ndakambomubvunza kuti uchiri kundida here. Ainge akabata poto, akarovera poto iyoyo pasi zvine hasha mukati. Ndikatotanga kutochema ndikabuda panze. Saka I am afraid kuti ndicharambana zvekare nemurume uyo. I am only 27 years. Handina mwana and I have been married 5 times. Varume vose vandagara navo vanotoenda kutonondikumbira kuvabereki vangu. Of course handizobvisirwa hanguwo mari yakawanda, but vanotoenda kuna baba vangu. And chinondirwadza ndechekuti pamarriage yekutanga stepmom vangu havana kupindira munyaya dzacho, but from second marriage hama dzaamai vangu hadzina kana kuzombodaidzwa. Mari dzinonzi imari dzaamai dzinodyiwa nastepmother vangu. Ndiyowo nyaya yandiunza pano. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa. Let us try to speak with him in comment section. It is obvious kuti makatogadzirwa, asi vari kuti ndinotya kuti ndinge ndichizo confronta mama vangu hanzi amainini. Ndinovatya nekuti hanzi vakarema ende vanotyisa. Ngati mubetserei mwanasikana uyu mucomment section so that a marriage, she is in marriage number 5. So that marriage ari kuti handisi kuda kuti marriage inge ichizoparara. So let us try to speak with her. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. I once dated this other guy ainge ari mutambi webhora achitambira team yekuSouth Africa kiki inonzi Kaizer Chiefs. He was supposed to be my husband, but nekuda kwekuti akazotanga kundichita, that guy
it was a cheater, but I loved him. Shame. Baba vangu pandakazovaudza kuti he was cheating on me, by then I think kuti ainge aine muzulu waainge amitisa at that time, so my father stopped helping him. Baba vangu vakarwadziwa kuti saka ndingamubatsira kuti ange achiita mari, odya mari yacho nemahure ake, because as for me handina kana chandainge ndichapiwa, aisindipa magirlfriend allowances, but all that I wanted was him. Zvemari ndainge ndisina basa nazvo. I really loved that guy. Aiti zviya, it is too painful, I don't want to talk about it, but panguva yebonde aiti kana ava kuda kuproducer aiproducira pasi, meaning kuti ainge asingadi kuti tinge tichizova nemwana tose, but pandakanzwa kuti ainge amitisa mumwe musikana muzulu, it was so painful, and I told my father. Saka baba vangu vakazoramba kumubatsira. When my father stopped helping him, his career just ended. Vanhu vazhinji vakatoshamisika kuti kwamunhu uyu azongoti nyanyanyazi ava kungogara ari pabench asisiri mufirst line up. What is going on? It is because mishonga iyo yaaishandisa, iyo yaainge achipiwa nababa vangu, baba vainge vava kuramba nayo. Akazombopinda busy kani achifamba achitsvaka dzimwe n'anga muJoburg dzingamubatsira, akadyiwa mari nomwe muNigerian uyo akamutengesera ring. Apa in the meantime ainge ava kundinyengerera, aitomboya kunoku kuCanada achindikumbira achinditi taura nadhedhi vako, I'm going to marry you. Ndikati kwete kana, takatosiyana, I have already moved on. So I'm staying here kunoku kuCanada. I am in my late 30s. Most of the people that know me havatombozvizivi kuti I have a secret this deep. Baba vangu ivo ing'anga, vanonzi vabhanda. So baba vangu ivo vanobatsira kurombesa, anything chaunenge uchida vanokwanisa kukubatsira nacho. So my father is a Malawian by birth. Vakabva kuMalawi vakaenda kuZimbabwe when he was still very young. Saka vakakurira muZimbabwe ndokubva vachizororawo amai vedu, isu tikazongozvarwawo tiri zvizvarwa zvemuZimbabwe. So mukukura kwangu I learned a lot of things about my father, kubetsera kwavainge vachiita vanhu uye zvekare vaiva nemari, plus pamba pedu paigara paine a lot of people that were very famous, musicians. Vaiti kana vava kuda kunotanga kutengesa macassettes, kudhara kwaiva nemacassettes, saka vaiuya kana nemacassettes maviri kana kuti matatu, then anobva achizogadzirwa macassettes iwavo kana kuti maCD. Zvavaiwanzokuita vaiti kana vaine mashops kana kuti 4 kana kuti 5 anenge achifanira kuti ange achizodistributa macassettes avo iwavo, saka vaiuya ne4 kana kuti 5 according to the number of shops uko kwaizotanga kuzodistributwa macassettes as well as maCD. Saka vaiuya nawo kuna baba vangu, then obva achizogadzirwa nenzira dzechivanhu, then vanhu kana vava kutenga vaitenga zvisingaite, vanhu vachitoita mari. Even mapolitician vaiwanzokuya vachida kubetserwa nababa vangu. So ing'anga itori nemukurumbira ende vanotoremekedzwa zvekutodaro. So I started dating this guy, the famous Zimbabwean footballer that I'm talking about. I can't tell you his name, hazvizoitika because ndinenge ndava kutoita chimero kana ndikataura zita rake. Mukoma musandinyengerera kukuudzai zita rake, ndati no, I can't tell you. So this guy, he was playing for Kaizer Chiefs, but takatanga kudanana mushure mekunge auya kumba kwedu. Akauya kumba kwedu ainge aina amai vake. Mama vake vainge vakanzwa nezva baba vangu. So pa ainge ari ku Kaizer Chief, he was not yet in the first line up. Even when he was signed, angasitori munhu ainge achitopisa zvekutodaro. So akazouya naamai vake kumba kwedu. He looked cute and ndikatongomufarira. Ainge asati atombova that much famous. Aiva zvake mutambi webhora, but ainge asati ava kupisa sezvaakazotanga kuita mushure mekunge abva kumba kwedu. So akazobetserwa nababa vangu.
baba vangu ivo vakabva vachizomupa mushonga uyo waainge achipiwa nababa vangu. It's like something that has to do with magic. Vazhinji vanokwanisa kusazvinzwisisa. Baba vangu vaienda mugomo vobva vanobata shiri. Kune shiri dziya dzinonzi nyenga kana muchidziziva. Saka vaiti kana vakabata shiri iyoyo vaizoipisa, vaiipisiramo mugomo. Asi vaiti kana vaibata kana vava kuipisa, there was one time patakatoenda tiri tose neboyfriend yangu, this famous footballer, neni nababa, patakaenda mugomo kunobata shiri yacho iyoyo. So vakabva vachizoti tsvakai huswa, ndokubva taunganidza huswa. Vakati moto wedu hatifaniri kuti tinge tichishandisa huni, saka takaipisa shiri yacho iyoyo tichishandisa huswa. Then ndokubva vachizotora madota ayo shiri iyoyo. Baba vangu vakanditi vainge vakasarudza shiri iyoyo inonzi nyenga because kana ukaiona ichibhururuka, inoti kana ikabhururuka inotongokaruka yatongochinja direction. It can even confuse your eyes kuti one moment yanga ichibhururuka ichienda kuleft, then the next yava kutobhururuka ichienda kuright. Saka ndokusaka vakasarudza kuti vange vachizoshandisa shiri iyoyo. Saka zvavaiita vaimupa madota. Vaiti kana vamupa madota iwawo aifanira kuti ange achizogeza makumbo ake akaisa madota acho mumvura. Saka aizoti kana abata bhora mukoma aitongonyunya vanhu zvimwe zvisingatombonzwisisiki zvekuti madhifenda aitongosara akatongorara muvhu. So ipapo apo baba vangu pavakatanga kumupa mishonga iyoyo ndopaakatanga kuita famous. Saka mhiko dzacho dzaaifanira kuti ange achizotevedzera ndedzekuti once each and every month baba vangu vaienda kugomo, then vobva vanobata shiri iyoyo, then vobva vachizoipisa. Dzimwe nguva vaitondipa madota, ndobva ndachizobva nawo madota kuZimbabwe ndoenda nawo kuSouth Africa, because it was not always paaikwanisa kuti ange achizodzoka kuZimbabwe, plus semunhu ainge achiwanzokuflya from South Africa to Zim, then to fly back to South Africa, kuzoti ange achizodarika nepa-airport aine madota zvainge zvisingazoiti. Saka ndini ndainge ndava kutoshanda sekunge ndiri kakorea girl kake. Ndokusaka takazonyanya kudanana Sterek, because I would carry those ashes. Ndobva ndachizonosangana naye kungava kuri kuhotel, and I was officially his girlfriend. But mukoma, I got so much pain, and pandakatanga kuona kuti ndava kuita zvevasikana, ndaiti kana ndikabata foni yake ndaiona akatumidzirwa ma-SMSs. Makore acho iwawo zvana WhatsApp zvainge zviriko, but mostly vanhu vainge vachiri kucommunicate through ma-SMSs. Saka ndaiti kana ndikavhura kuinbox kwake ndoona kuine ma-messages evasikana vakasiyana siyana from all over the world. So it was very painful, and akatanga kundichita ndakaedza kuti tinge tichitaurirana sevanhu vainge vachidanana. I did not want my dad to get involved. Even his mom knew about this relationship. Saka ndaisada kuti vanhu vange vachizoziva kuti ndozvainge zvava kuitika pakati pedu. I thought kuti we were going to sort out the issues tiri vaviri sezvo tainge tichidanana. And nyaya yaindirwadza ndiyo yekuti mbeu yake aisairasira mandiri, aitoita pull out method obva arasira muzvidya kana kuti padumbu kana kuti pasi. He cheated not once, many times. Taiti kana tikaenda kuclub, taiti kana tikasangana neava vakadzi vekuSouth Africa vanenge vaine mabig nyash, he would embarrass me publicly. Pane pamwe paaikwanisa kutongoti, oh, she's my cousin sister. Saka taizoti kana tava tega tobva tatanga kunetsana tichirovana. One day, that was when I told my dad about everything. I was really tired.
about being hurt at all the times, plus tainge tava kuita violence yekupushana, kurovana. So I just did not want that. Saka ndakaenda kumba ndikati ndeti ndava kuda kuenda hangu kuCanada. Vakandibvunza kuti ko zvawati wava kuda kuenda kuCanada, ko mukomana wako? By then vainge vava kutoti murume wako, because like chainge changosara ndechekuti tinge tichizova married. Saka ndakavaudza everything that had happened about him impregnating umwe musikana muZulu. Vakarwadziwa baba vangu, vakarovera tsvimbo yavo pasi. Vaitoda kutomurovesa nemheni, vakati ndoda kumurovesa nemheni isiri nguva yekunaya. Vari pakati pekutamba bhora ndopaari kufanira kuti ange achirohwa nemheni, but mama vangu vakazoti no, musaita saizvozvo, chingoregedzai kumubatsira. So then I left South Africa, because by then tainge tava kutochaisana mapoto. Ndaitogara kuSandton. I then left South Africa ndikazoya kunoku kuCanada. It was so painful. I still remember the day ndakaenda kuairport kuOR Tambo. I was crying because ndakamufonera ndikati ndava kuenda, do you really want me to go to Canada? Akati kwandiri it's your choice, kana uchida kuenda it's fine. By then aipisa mukomana, aipisa even ma-endorsements, ainge atova nema-endorsements akawanda. Saka it really did not matter that much to him. Plus nyaya dzekushaya nyashika idzi kikikiki ndo dzatainge tava kusemerwa idzodzo. So then I left. I remember kuti when I was going through check-in, ndainge ndichitochema. I was crying a lot because I knew kuti this was the end of my relationship. I then came to Canada, ndikagara ndikakanganwa nezvake. Ndakazotoshamisika munhu ava kutondifonera. So what happened was that my dad refused to help him because he was cheating on me. Ainge ava kusapiwa kama madota eshiri dzavo idzodzo. Saka mukomana manje ainge ava kusagona bhora semagonero ainge ava kuzivikanwa kuti munhu uyu anogona bhora. So ndakazotoshamisika one day. I then saw munhu ava kutaura neni kuInstagram. It is just that ndakazodeleta machats. Ndakatomboda kumboma save, and I saw the guy speaking with me kuInstagram. So tikabva tachizotanga kutaura. Iye akaita sekunge ainge ava kundida back, but nyaya yange iripo ndeyekuti ainge ava kuda kudzokera kuna baba vangu, but my dad did not want to help him anymore. Saka pandakazoibata metsi yekuti ari kundinyengerera kuti dzoka kani, because ari kuda kunotaurirana nadhedhi vangu, ndikabva ndati you know what, I can't help you. Iwewe handiti wakati unoda maZulu, chimboita zvemaZulu ako. Mukomanashi, his career ended so fast. Kana ndikakuudza zita rake, there were even arguments on achiti it was all about bad management, ma-injury, xenophobia, this and that. Hakuna zvinhu zvakadaro. It was because baba vangu vaipota vachimupa madota eshiri iyo inonzi nyenga nyenga. Saka pavakazoramba kumupa uye zvekare nekumubatsira, chipo chakabva chatongoti kuita dry. Mukomana ainge ava kusagona, and then akabva achizobvako ikoko kikiki handichatauri, because kana ndikataura zvakawanda maybe vazhinji vanozoziva nezvake. Kwauri iwe ndinongoti wakakaura, handiti waizviona sekunge wakangwara uchindihurira iwe nemaZulu ako. Ko zvinozvi ndinongonzwa kuti wangova zuru rakapinda nyoka, hauchina kana chauinacho. Remember the days when we were still together. Of course waiti handina hangu nyashi yaunoda, but at least you had a good life. You were staying in a nice house kuSandton. Iko zvinozvi ndinongonzwa kuti unongotambura, unongofamba uchingokumbira mamwe mafootballers mari kikikikiki. Hazviite kani kuti ndige ndichikuudzai zita rake nekuti munozomuziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vaishandisa madota inonzi nyenga. Hanzi ndokusaka vaigona Borasterek, asi hanzi hakuna kwavakazoenda because vakazotanga kundihurira. Baba vangu vakaramba vakati aiwa kamukwasha, handingakubetserei iwewe kuti unge uchizokwanisa kuwana mari wotanga kudya mari nevakadzi vako. Hanzi handina kana chandaipiwa, even though aiwana mari yakawanda, aispenda mari yake nemazulu. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangoma hazvo vedu we.